Vadiwa vateereri tinokugamuchirai zvakare kune chimwe chirongwa. Ichi chirongwa chatinokupakurirai masecrets nemaconfessions. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Anzi makadi mukomanashi, can you please post for me as hidden identity? Inini mukomanashi, my story is about between me nasisi Vangu. Nyaya iyi yakatangira tichiri kuZimbabwe. Sisi nabamukuru vainge vaine business kawo kekuti vainge vachita zvekubika sadza and also fresh chips kuma industry. Saka pandakatanga kugara nasisi, I didn't realize kuti sisi vainge vaine zvikomba zvainge zvakawanda. Ndakazotanga kutorealize this after ndapedza kunyora form 4 yangu, pandakatanga kuenda ndichinovabatsira kutengesa kuma industry ikoko. Saka sisi zvavaiita, vaiti kana bamukuru vakambobuda vachida kuenda either kunotenga nyama yacho yainge ichifanira kuzoshandiswa sechisevo kana kuti zvimwe zvinhu zvinenge zvichidiwa pabusiness ravo retake away, paibva pasara pachisvika different types of pen and vaiita mamwe majokes ekuti vaisambonzwisisa kuti majokes awa majokes ari right here kana kungoti vanhu ava vanotodanana. Sisi vangu vainge vari too open, especially kana bamukuru vasipo. So inini zvinhu izvi zvaingondinetsa kuti why sisi vachiacta like this kune varume vakasiyana siyana. Then in the end ndakazotofind out kuti sisi vanotoita zvemaboyfriends, because zvakaitika ndezvekuti at that time sisi vainge vachishandisa WhatsApp. Nguva yacho kwainge kuine mafoni aya yaManokia X2 ndo aipinda maWhatsApp, mafoni aya emabutton. So we were just sitting at home. Bamukuru vainge vaenda kunotengesa vari vega. That day tainge tisina kuenda nabamukuru. So handizivi kuti chii chakaitika kuti bamukuru vange vachikasika kudzoka kumba that day. Saka pavakapinda mumba, ini ndainge ndiri kuspare room nevana, ivo sisi vainge vachiona TV vakagara mudining room. Ndakazongonzwa vava kundidaidza, zvaizvo zvokutondidaidza fast. Izvo bamukuru vainge vatodzoka, vainge vachiri kurwa nekupaka motikari yavo. Saka sisi vakabva vangomhanya ndokubva vanditi foni iyi taura nemunhu iye, ndokubva ndatora foni iyoyo ndokubva vazonditeera kuspare room vakati taura nemunhu iyeye, ubva wataura as if mukomana wako. Zvinhu izvozvo zvakandinetsa mukomana chikuti why sisi vachiita zvekuita kundimanikidzira kuti nditaure neumwe munhu as if mukomana wangu. Saka pakuzonotaura nemunhu uyauya I realized kuti sisi vainge vatori nechikomba, ende chikomba ichi vaitotaura zvekutoti vairakidza kuti vainge vabva kuita bonde vose, ende bonde racho vaitorakidza kuti vakatoriitira murodhi because zvinhu zvacho zvaitaurwa ipapo zvaita kunyadzisa. So bamukuru pavakapinda vakabva vatanga kubvunza sisi about phone. Vaita sekunge vainge vachida kushandisa WhatsApp because ivo bamukuru vaingoshandisa chifoni chimbudzi. Sisi ndakavanzwa vachitaura kuti phone ina mainini venyu, vari kumbotaura nabamunini venyu. After some time ndakazonzwa sisi vangu vava kundidaidza, ndokubva ndaenda kudining kuya kwainge kwakagara sisi nabamukuru. So mukomana chi ndakati chichinopinda mudining muya my heart just crashed because sisi vangu munhu wekuti kana bamukuru varipo she is just over romantic. Zvezvo zvekuti romantic yacho yasisi inozonyanya everywhere bamukuru pavanenge vari. Sisi vanomeka sure kuti either vanenge vakavahaga kana kunguvabata ruoko vachingopuruzira either ndebvu dzabamukuru kana kuti vanenge vachivapuruzira padumbu. Even if kana bamukuru vachidriver, sisi should be just holding him vachingovapuruzira. Romantic yacho ndeyeye yekutongoti bamukuru vasambogara vamboita any suspect, bamukuru havana kana mukana. Kunyange vachiona bhora, sisi vanoita imwe romance yekuti mega munoshaya kuti ko zviri kuda kumbofamba sei. Ndichinopinda mudining as always my sister was just over romantic because vainge vakatogara pamakombo abamukuru. Zvezvo zvekutoti kunyange vana vakapinda vanongodzokera kumaspare rooms avo because vanenge vakatogara. Zvezvo zvekuti zvinotonyadzisa ende vainge vachitoseka bamukuru vachiti murume wangu iko zvinozwazochembera manje, look at this girl, ndiwo wakamuchengeta ukamukudza, iko zvinozvibhebhi rabva raenda nevanogona, vanhu vasina kana kumbogara vabvisa kana sent pamusikana wako ndo vazokutorera musikana. Saka ivo bamukuru vaitongoseka because it was just the way yekuti ndo yavanorarama nayo. Sisi vangu munhu wekuti anenge achingojoka achingoita majokes nabamukuru zvekuti bamukuru havana kana chance at all. Saka ndakati ndichida kunotambidza bamukuru foni yaya. Sisi vakabva vatanga kujoka neni vachiti aiwa zvevasikana, hamungatambidze murume wangu musati maclear machats evakomana venyu, just make sure kuti your phone is clean musati matambidza murume wangu.
vangu foni iyoyo because handidi zvekuzokonaniswa nemurume wangu because of these boyfriends of yours. So sisi vangu ndizvo zvavatori, munhu wekutoti kana bamukuru varipo she never gets angry. I don't know how she manages to do it, but kunyange bamukuru vakava wrong, bamukuru vakapopota, sisi munhu wekuti anogara achingojoka. She just choose kuti kunyange pakanzi pane vanhu vanotosarudza kupfugama vobva vatoti sorry apa vanenge vachidaidza mutupo wabamukuru zvekuti in the end bamukuru kunozovaona vakutosekerera, but bamukuru havazive kuti at the back of all these things sisi vane zvimwe zvinhu zvavanoita. Even pandaigara navo ndichiri kuZimbabwe handina kana day randakamboona sisi vakatsamwa kana bamukuru varipo. Always she makes sure kuti ndivo vanenge vachitoita zvaizvo zvekutonyengerera bamukuru. And I found out kuti pandakazoya kuno kuSouth Africa ngoma ichingoriyo ndiyo. My sister hasn't changed. So that day I sat down ndikabva ndatanga kudelita machats. Saka pandaidelita machats I then found out kutoti sisi vainge vachitotaura nevarume 4 at the same time, and varume vose ava vaitorakidza kutoti vatori murudo, ende rudo rwairo rwekutoti vanenge vachitopengesana. Saka ndakangodelita machats aya ndokubva ndangoti ndava kumboenda kunobika, because that was the way yavainge vandiudza kuti vanhu ivavo unozongovaudza kuti wava busy tozotaura mangwana. Ndokubva ndaita saizvozvo ndikabva ndatambidza bamukuru foni. Bamukuru vakabva vangoshandisa foni vakataura nevanhu vavo vainge vachida kutaura navo. Ndokubva vati mainini oi foni yenyu iyi pane message inenge yapinda, because message yacho yange yakanyorwa kunzi saka uchapedza kubika nguvai. Ndokubva vati chiudzai vanhu venyu ava kuti makuda kumboita mabasa. Bamukuru ndokubva vanditambidza foni yaya. Munhu uyaya ndikatanga kutotaura naye as if ndini ndainge ndiri sisi. Sisi vakabva vati enda henyu munobika mushandisa foni. Even sisi pavakazoenda vakanotoreswa license nabamukuru, I later found out kuti mufoni masisi mainge muine dzimwe nhamba dzainge dzakanyorwa kunzi VID pamunini. Saka ndakabva ndaenda kuWhatsApp kwavo, because sisi when it came to me munhu wekutoti she was too open nefoni yavo. She didn't even mind kuti ndivhure foni yavo ndichiona kuti vane maboyfriends avo vavainge vachitaura navo. Saka ndakavhura chatirera ndikabva ndaona kuti vanhu ava vakatotanga kutaurirana from the day rekuti sisi vakaenda vakanotestwa vachizopasa for a license. Saka mukutaurirana vairakidza kuti ivo sisi vaita sekunge vainge vachiramba zvainge zvitaura nemurume uyu, because murume wacho ainge achitaura achiti ingawani ndakakuitira bho iwe uchindiitirawo bho. But in the end zvinoratidza kuti sisi vakazobvuma zvacho zvavainge vachiudzwa nemunhu yeye. So bamukuru nasisi vakazomova out of Zimbabwe ndokubva vaenda vakatanga kushandira kuSouth Africa. Ini ndikambosara ndichichengeta vana, because vana vainge vachiri vadiki at that time. So sisi pavakaenda kuSouth Africa varume vazhinji vaigara vachingouya pamba, vamwe vaitouya nemotikari, vamwe vaikwanisa kuti kana ukasangana navo mutauni zvezviya munhu obva atanga kukunetsa kuti ko sisi vako vakazongobuda muZimbabwe vasina kana kuoneka, ko vanombozvifambisa sei? Ubva vati udze sisi vako kuti wasangana nanhingi mutauni. Ini ndikazoudzawo sisi kuti sisi pandanga ndiri mutauni ndasangana neumwe munhu angachiti iye anonzi ningi. Ivo sisi vaibva vatoti ko iwewo zvawakapusa, ko wadii watengerwa drinki nabamukuru vako, hauzivi kuti ndibamukuru vako, wapiwa here nhamba? Ndobva ndati sisi handambogara ndatora nhamba dzacho. Ivo vaibva vati iwe wakapusa zvisingaiti, next time ukasangana naye umupe nhamba dzangu. Saka inini pose pandainge ndichikumbirwa nhamba nevanhu ivavo vachiti vanoda nhamba dzasisi, I will just make sure kuti ndongoti sisi pari zvino havatomborina WhatsApp, vari ngoshandisa the same WhatsApp nabamukuru, so as to avoid kuti ndinge ndichipa vanhu ava nhamba dzasisi, because ndaitya kuti if bamukuru vakazofind out kuti inini nditoriwo connected to this thing zvinoitwa nasisi zvaizopera zvakanaka. Ndakazomova out of Zimbabwe ndokuzotevera bamukuru nasisi, ndikasvika ndikatanga kugara navo kuSouth Africa ikoko. Ndichinosvika kuSouth Africa I found out kuti sisi nabamukuru vainge vachitorarama life yakatonaka zvisingaiti, because at the apartment that they were renting vaitorenta imba yaitova nebalcony itori almost in the middle of the town, but unhu hwasisi waitoratidza kuti wainge watova worse. Saka pama-apartments apa pandakasvika bamukuru nasisi vachigara painge paine umwewo murume airenta ipapo. He was quite young, he was a male nurse achibvawo kuZimbabwe. Saka ivo sisi vachitaura vaiti uyu murume uyu he was a bachelor, because
because ainge achimbogara nemukadzi wake ipapo vakatobva vose kuZimbabwe, but mukadzi wacho akazotanga kuchita neumwe muNigerian, and this guy akabva aita find out ndokubva azotanganisana nemukadzi kusvika mukadzi uya azotiza nemuNigerian iyeye. Saka ivo sisi vaita sekunge vari kupodza murume iyeye heartbreak yake sekunge vanomukansela. So vaiti kana vakapinda mumba memurume iyeye vaitora time vangori imomo zvekuti unotombokanganwa kuti sisi vaenda kupi, but pavaizobuda vachipinda mumba waiona kuti bvudzi ravo rinenge rakaita kubvanganyuka, and also maziso avo anenge akaita kuita red zvezva zvekuti munhu aitorakidza kuti abva mukuhave sex, and also vaibva vatoenda vobva vanogeza, which was so confusing to me kuti ko sisi what is happening between sisi nemurume uyu. But nekuda kwekuti ndainge ndichiziva unhu hwasisi ndakabva ndatanga kutosuspecta kuti it means kuti sisi vari kutodata this guy, and bankuru havana kana chavakambosuspecta until tazobva pama-apartments ipapo. Mkomanashi, I don't even know kuti how does my sister manage her life, because kubva tichiri kuZimbabwe kusvika tava kuno kuSouth Africa, bankuru havana any single day randakambonzwa vachiquestiona sisi about this thing yemaboyfriend. Maybe sisi pane zvinhu zvavakashandisa kana kuti vane mishonga wavanoshandisa unoita kuti ivo bankuru vasambosuspecta anything, but what I realize is that character yasisi towards bankuru maybe ndiyo inoconfuse bankuru, because ivo sisi vanotosarudza kuti vati bankuru vaende kubasa vasina chikafu, then vozotevera bankuru kumaoffices kwavo with warm food, and sisi munhu wekuti anobheka. Zvinotozivikanwa kumaoffices abankuru kuti mukadzi wavo anobheka zvisingaiti. Vanoti kana vakabheka vakaenda nezvinhu zvacho kumaoffices abankuru, later at night unoona kana bankuru vachidzoka vakabata maflowers, but havatombozivi kuti now that we are in South Africa and ivo sisi nabankuru vatone mapepa avo akakwana. Saka sisi vane that ability yekuti vanokwanisa kuenda anywhere kwavanoda. So some days vanongonditi pinda motikari, there's this person wati kufanira kuenda kunoona, mobva mandonopinda either mustairs kana kuti in another restaurant motogara paya, but you'll be amazed kuti sisi vanenge vachitorakidza kuti nemurume iyeye watinenge taenda kunoona to that restaurant vanenge vachitodanana, vanenge vachitogrebana maoko vachiita sei. So Mkomanashi, I don't know what should I do. Sisi vangu ndovaudza here kuti this behavior yavo yavari kuita iri very wrong, like inini what is she teaching me, because some of these men pose patinosangana navo unozonzwa munhu iyeye ava kutaura kuti ako ndine imwe shamwari yangu ka iri kuda munhu, can we organize kuti adanane nethis little sister of yours. Ini ndinobva ndangoramba ndobva ndati sisi izvozvo handitombozvidi, I'm still waiting for God's time, but sisi zvavo havasati vambondipa pressure yekuti ndinge ndichidanana neany of these guys anosuggestiwa kwandiri. Munhu wandinonzwira tsitsi chete ndibankuru vangu, because ivo bankuru havana kana anything chavanombosuspecta. Like that time patainge tichigara paya pandakuudzai kuti vaita sekunge vaidanana nethat male nurse anobva kuZimbabwe, sisi vaiti kana vakaswera kumba kwemurume iyeye pavanozodzoka vobva vageza vobva vaisa mamakeup avo and stuff vobva vamirira kuti bankuru vadzoke kubasa. Bankuru vachingotanga kuita sekunge vari kupaka motikari yavo, sisi vaibva vabuda mumba vachimhanya zvezve zvekuti vanobuda mumba vachimhanya vobva vanojambira bankuru votodzoka vakabata bhachi rabankuru and stuff, and bankuru havambopiwe mukana wekuti vambogara pasi vobva vatoendwa navo kubedroom. Either unozoona bankuru vanozobva kubedroom ikoko vakaneta kana kuti ivo sisi vanotobuda mubedroom vachitoseka kuti ya ndakukaurisa nhasi. Mkomanashi, ndatova munhu wekuti I've been so much exposed to zvinhu izvi zvechihure zvekuti I know kutoti kana wapinda marriage kana ukada kuita zvechihure kuitira kuti Mkomanashi, inini sisi vangu vandi-expose so much to this thing yechihure, and sisi vakatondidzidzisa mastaira ose kuti kana usingadi kubatwa nemurume wako, kana uine boyfriend unodai. Even if vakaona munhu pasocial media achinzi abatwa nechikomba, vanototaura kuti kana usingadi kubatwa unoita so. Saka mukoma, inini ndogara ndichizvibvunza kuti nezvinhu zvese izvi zvandaona ende zvinhu zvandinonzwa sisi vachitaura, ko ndikazoroorwa, am I not going to
to turn out like my sister, because kana ukangoramba uchingoona same behavior over and over again, iwewe kuzoti uzokunda muedzo zvinokwanisa kuzonetsa, because you will tell yourself kuti it is a normal thing. Ndo situation yandava. Sisi vangu vanormaliza chihure kwandiri zvokuti sometimes tinofunga kuti it is a good thing. Maybe banguru pane zvimwe zvinhu zvavasiri kugona mubedroom, that is why sisi vangu vari so reckless like that. Kana mukaposta mukomanachi, don't use my voice in fear yekuti maybe someone anoziva nyaya yangu anokwanisa kuzoinzwa. Ndatenda vedare iyo ndo nyaya yatakatumirwa naamai nini. Hanzi munhu shuwa kuita sekunge ane shavi rechihure, zvakangooma hazvo veduwe. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi? Can you please post for me as hidden identity? Inini mukomanashi ndiri mukadzi ane makore 38 ekuberekwa. There was this other time whereby ndakatanga kuita sekunge munhu ainge ava kuroya zviya zvekutobuda panze uchitobvarura machira. Chakaitika mukomanashi ndechekuti pane umwe muroora wangu at that time ainge achangobva mukuzvara, saka ndakangotanga ndichiita sekunge ndaingorota amai vangu. This was before my mother had passed away. Zvinhu izvozvo zvakazongopera after mama vangu vashaya. Zvakaitika ndezvekudai. So after muroora wangu azvara uyu mama, ndakatanga ndichivarota mama vainge vakabata kamwana kacheche, but kamwana aka kainge kachichema zvisingaiti, saka kamwana aka kaizongopfutsunyuka mumaoko mavo, ndobva ndaona kabatwa namai vacho. Mai vacho bva vangofamba vachienda, but mama in those dreams mama vainge vakashama. Always ndaiona amai vangu vakashama kuhope ikoko. In the end ndakazopedzera ndava kutorota sekunge zvinhu zvacho zvainge zvichitoitika in real. Taitomuka paya ndotoona mama vakamira panze, ndobva ndamuka ndobuda panze, ndobva ndatanga kutevera kwacho kwatinenge tichienda. At that time tenge tichiri kugara kuZimbabwe, saka mukufamba taitofamba netsoka kusvika tazosvika pamba pemuroora wedu, because muroora wedu iye ainge achigara kuGlenora, isusu taigara muKhighfields. If I tell you mukomanash, you won't even believe me kuti kuhope ikoko ndaitoona kutoti tafamba zvekuma 45 minutes, kana kuri kunzi tafamba zvezvokuti tafambisa mama vachiti tanonoka kumuka. It's either taikwanisa kufamba 30 minutes from Highfields tichienda kuGlenora. Saka mukoma izvi zvinhu ndakatanga ndichifungidzira kuti dzingori hope, but there was this other day ndakagumburwa ndiri kuhope, ndakagumburwa ndiri mutara, because taifamba tisina kana bhutsu, takashama, tisina kana chatainge takapfeka. Saka mukufamba uku pamagedzi evanhu, pane mamwe magedhi ekuti taiti tikasvika ipapo waibvaona kuti panenge paine munhu anenge akashama. It's either anenge ari murume kana kuti munhukadzi. Ivo mama vangu vaibva vatanga kutaura nemunhu uya, but zvinhu zvacho zvavaitaura, language yavainge vachishandisa ndaisakwanisa kana kuiunderstanda, but ivo vairatidza kuti vanhu vekutoti vanenge vachitonzwanana mukutaura. Saka it's either munhu iyeye aikwanisa kutijoina kana kuti munhu iyeye aingoita sekunge iye ane rwendo rwake akatomirirawo vamwe vanhu. So amai vangu pane zvimwe zvinhu zvavaizoita tichifamba takananga kumba kwemuroora wedu. Taikwanisa kuzombomiswa namama pane dzimwe dzimba. Zvavaiita ndezvekuti vaiti kana vakasvika pamba pekuti vanenge vachida kuita zvinhu zvavo izvozvo, vaibva vati chimbomirai panapa, ivo vobva vafamba sekunge vari kuda kunopinda mugedhi repamba ipapo, but vaisazopinda, vaingogumira paya panenge paine gate, vobva vakotama, but vaikotama in such a way yekuti magadziko avo aya anenge akafeisa in the direction of that house. Vaikotama maybe for 1 minute, sometimes for 2 minutes. Vaiti kana vapedza kukotama vobva vatanga kuzunza magadziko avo, vobva vadzoka vobva vati handei zvedu, tobva tatanga kufamba takananga kumba kwemuroora wedu. So this thing vakazombozviita, takangoti tingobuda pamba pedu kuHighfields ikoko, ndokubva vangoenda pamba panext door, vakabva vakotama, vakabva vazunza magadziko avo, tikabva taenderera zvedu nejeni yedu takananga kumba kwemuroora wedu. So mukomanashi ndakazoti mangwana makuseni ndichimuka, and always ndaiti kana ndikarota zvinhu izvi ndaimuka ndakaneta zvisingaiti, but on this night I had known kuti pamba apa paitwa zvinhu izvi namama painge pari panext door pedu. Saka pamba apa painge paine umwe mudhara ainge achirwara, but aisarwara zvezvo zvekuti aiva that serious, but in the morning takabva tatomuka tichitonzwa kunzi sekuru vakashaya nezuro. Saka zvinhu izvozvo zvakabva zvatanga kundinetsa kuti why is it kuti amai vangu ndakavarota vachiita zvinhu izvi, but munhu airwara pamba ipapo abva atongomuka akatoshaya. Saka I would notice and check kuti pamba pacho panenge paitwa zvinhu izvozvo namama vangu, it's either ndaizotonzwa kunzi pane mariro, kana kuti munhu iyeye atotakurwa aendeswa kugomo anga achirwara zviri serious, and akangoenda kuparire
renyatwa haazotombodzoki pamba ipapo panobva patomboita mariro ende mama vaisatombogona kuenda kumariro ikoko. Its either zvikanzi zvinhu izvozvo zvaitikira kure sei, mai vangu vaitomeka sure kuti vatoenda ikoko kunobatawo maoko. Saka taizoti kana tikasvika pamba pacho painge pachiloja muroora wangu nemurume wake, dzimwe nguva taiti kana tava kunokona tichida kupinda muraini imomo taibva taona pagedhi pakagara tumwe twainge twakaita tukutu, but tichitanga kuda kuaprocha pagedhi ipapo tukutu tweitwo twaichinja obvaita mazimbwa mazihombe. Sometimes mazimbwa iwawo aita mazimbwa matema, dzimwe nguva tukutu itwotwo twaizoshanduka dzobva dzaita shumba. Saka vana mama vaibva vati ngatitize, but kutiza kwataiita ini ndaisamboona kuti tazotiza nekupi, ndaizongopepuka kunze kwatoiedza. Hope idzi dzakaitika for 3 months non-stop kusvika the day rekuti amai vangu vakazoshaya. Hope idzodzo kusvika muzuva ranhasi handina kana kuzombodzirota, kunyange amai vangu handina kana day rekuti ndakambovarota kuhope zviya zvinotaurwa kunzi unokwanisa kurota amai vako vakashaya and stuff. Inini amai vangu handina kana day rekuti ndakambovarota, ndakangopedzisira kuvarota vasati vashaya. So ivo amai vangu vakazoshaya uyu mwana wemuroora wedu ava ne3.5 months, but for 3 months ndaigara ndichingorota each and every day tichienda kumba kwemuroora wedu. So at that time baba vangu vainge varitire ende vainge vatopedza kuvakisa kumusha, saka vainge vaine maplans avo already ekuti vanofanira kunge vachibuda muHarare vachidzokera kumusha. Saka pamba vakazosiya vamwe vana mukoma and also mamwe masisters angu. So inini as a last born amai vakabva vanditakura ndokubva taenda tikanogara kumusha, but it was a bad thing for me because ndainge ndiri munhu wekuti ndainge ndakakurira muHarare. Saka izvi zvekuti ndaifanira kunge ndichizodzokera ndichinodzidza kumusha zvinhu zvekuti zvakandipuwa zvisingaiti, but I had no choice. Takangonogara kumusha I think for less than 1 month because even baba vange vasati vatombodzoka kuHarare kuti vange vachizocollecta mapension avo. It was less than 1 month then kukabva kwaitika mariro. Saka mama vakatoenda neni kumariro ikoko and mama vainge vatova nevamwe vanhu vekuti vainge vava kutowirirana navo zvezvo zvekutoita sekunge vanhu vaitozivana. Saka ivo vakaenda vakanogara nevanhu vaya, then I realized kuti mama vaita sekunge munhu airwera rute, zvezvo zvinoita kamwana kacheche kekuti kanenge kachingoyerera masiriri, ndozvaita mama. Saka ndakatoenda paya ndikabva ndatanga kukwenya mama ndichiti mama pukutai muromo wenyu. Then I realized kuti hakuna kana munhu ainge achiona kuti mama vangu vari kuyerera masiriri. Munhu uyawe akazoti avikwa, hanzi hama dzacho dzakabva dzazodzokera kumakuva, asi hanzi dzisvika kumakuva dzakasvika dzikaona kuti paguva paita sekunge painge pakacherwa mbijana nechepakona, zvazvokuti hanzi ivhu racho rainge rakatowondomekera mukati. And also hanzi vakabva vaona mafootsteps, asi hanzi mafootsteps avo airakidza kuti ainge ari mafootsteps ekuti vanhu vacho vakafamba paguva ipapo vainge vasina kupfeka kana bhutsu. Saka hama dzedzi hanzi dzakazongonokora ivhu iroro zviya zvekunokora tsoka dzacho dzainge dzafamba ipapo. Saka muchembere uyu ainge achiudza mama nyaya yacho akazoti asimuka aenda. Mama vakabva vasara vachiita sekunge vainge vaine kamwe kakushorashora, vakabva vati kungotsvaka havo muroyi akada kudya hama yavo, but chavasingazivi ndechekuti hakuna muroyi anofarira kudya nyama yemunhu anenge arohwa nezvishiri. Ivo ngavatsvakisise kuti mumhuri mavo ari kupedza vanhu ndiani, vasiyane nevanhu. Saka ipapo baba vakabva vanzwa mashoko ainge achitaurwa namama, ndokubva vauya vakatanga kupopotera mama vachiti watanga futi unhu hwako ka, watanga ka, ndokubva vatofamba vakaenda baba. Saka mashoko ainge ataurwa namama and also kupopota kwainge kwaita baba, zvinhu izvozvo zvakabva zvangondinetsa. Muroora uyu wandiri kutaura nezvake, kana tiri kuma-areas ekwedu kumusha tinongobva in the same area, kutoenda kumba kwavo I think maybe unongofamba zve1 hour kana kuti munongofamba zve1 hour 30 minutes. Saka kwavo kwakazomboitika mariro, iye ndokubva abva kuHarare ainge ari iye kacheche and also murume wake nekamwe kamwana kavo kasikana. So zvavakaita ndezvekuti vakatanga vasvikira kwedu isusu, ndokubva vambosvika vachiita sekunge vaida kuona vana mama nana mudhara. Saka pavakasvika ivo mama vakabva vati don't worry Muroora, iwewe nemurume wako fanai kufamba tozosangana kumberi ikoko, inini pane mamwe mabasa andiri kuda kumboita asi ndichauya ikoko Muroora, usawa. Iwewe nemurume wako fanai kufamba tichasangana kumberi ikoko, pane mamwe mabasa angu andiroda kumbopedzisa, but chisiyai kamuzukuru kangu aka. Apa vainge vachirevera first born yemuroora wangu. Saka uyu muroora wangu nemurume wake vakangoti vachingobuda gate vakabva vasangana neimwe shamwari. Shamwari iyi yainge iri shamwari yamama, but ushamwari hwacho ndaisatombonzwisisa kuti vakanyatsokutanga kuwirirana papi chaipo chaipo, because vaitoita sekunge vanhu vakatoita mabest friends for life. Saka after mukoma
mukoma nemuroora vaenda, ivo mama neshamwari yavo vakabva vatanga kutaura, because shamwari iyi yakangoti kuna mama, watoita zvako ukandizivisa, ko ndaizoudzwa nani kana wanga usiri iwewe. Saka zvakandinetsa kuti ko ivo mama vainge vazivisa shamwari yavo iyi sei kuti kwainge kwaitika mariro, because mafoni ose ndinenge ndamaendesa kuchaja, because mama vachitotaura neshamwari yavo iyi vakabva vatonditi chimhanya unotora foni yangu so that ndikwanise kufamba ndiine foni ine moto. Saka zvakandinetsa kuti saka shamwari yavo kana kuri kunzi foni yange ichiri kuchaja, mama vakazivisa sei shamwari yavo iyi. Ivo mama vakabva vanditi iwe uchisara uchitarisa vana, because at that time pamba apa painge paine vamwe vazukuru, hama dzamudhara dzainge dzava kugara pamba apa. Saka inini handakwanisa kuenda namama kumariro ikoko, so I don't know what truly happened kumariro ikoko. Ini ndakazongoita zvokuudzwa namukoma, but ivo mukoma nemuroora vainge vasitomborina suspect yekuti maybe amai vangu vangava vaine chekuita about zvose zvakazoitika kumariro ikoko, because hanzi mwana akangotanga kungofema achiita sekunge iye ainge achigomera, achiita sekunge ainge achinzwa mabayo. After that mwana akabva angoti zii ndokubva angotanga kufisuka. Saka iye muroora achitaura achiti hanzi mwana uyu paakatanga kufisuka, hanzi ndakanzwa sekunge ndainge ndichidhonzerwa mwana nezvimwe zvinhu. Saka iye akati hanzi ndakangotanga ndangoona tumwe tuvanhu twainge turi tudiki diki, but tukabva totanga kumhanya twakandinanga, ndikabva ndanzwa kuti pane munhu ari kuzama kundidhonzera mwana, ndokubva mwana angotifisuka akati zii. Saka paakatanga kuridza mhere, vanhu vakabva vamuunganira vachiti kochi. Iye akabva ataura kuti ndaona tumwe tuvanhu tudiki. Saka tuvanhu tukaitwa twangomhanya twakandinanga, ndikabva ndanzwa kuti pane munhu ari kuda kundibvutira mwana wangu. Saka pamariro apa munhu ainge afa ainge ari muprofita, saka painge pakazara vanhu vemasowe. Hanzi vakabva vatanga kunamata vachikusha mwana uyo yamvura kusvika mwana aita right. Saka hanzi maprofita ainge ari pamariro apa vakabva vati zvatova panapa takutoita choto zvekutoti rufu hanzi rakazopedzera rava kutoita sekunge painge patova pachechi. Ivo amai pavakazodzoka vachibva kumariro uku, ndakaona kuti amai vainge vari munhu wekuti vainge vasina mufaro, because amai vangu ndaivaziva vaiva munhu wekuti aingogara ari munhu ainge akangofara, but ndakabva ndaona kuti there was something wrong namama, because kunyangwe muroora nehanzvadzi yangu pavakazooneka vachidzokera kuharare, mama havana kana kumbogara vaburitsa vanhu gedhi, vainge vakangorara mumba mavo. Saka zvakazoitika ndezvekuti amai vakazongotanga kucomplaina vachiti ndonzwa mabayo. Mama vakabva vatanga kutorwara vakazosengwa vachibva kumusha tikaenda navo kuharare. From harare mama vakazoendeswa kuPaMariro, zvikabva zvanzi vainge vakazara mvura mumapapu mavo. Saka mvura iyi yaifanira kunge ichizodrenwa, but ndiko kwakabva kwava kufa kwamama, because amai vakangoadmitwa kwe2 days kuPaMariro vakabva vangofa zvichinzi mvura yainge iri mumalungs mavo yainge yakawandisa. So mukomanashi, that is exactly how my mother passed away. So this issue inyaya yekuti handina kana anyone wekuti ndinokwanisa kuudza, because kuti ndiudze mukoma nemuroora wangu I don't think kuti it will be a good thing, because mukoma vangu munhu wekuti ane good memories about our mother, and also my relatives handina kana anyone wavo wandakamboudza, even my closest sister handisati ndambomuudza about this thing zvakaitika until mama vazoshaya. Chinhu changoti ndakangochiviga mumwoyo mangu mukomanashi. Vedare iyi ndo inonzi uya uone ugodzokera. Zvinhu zvacho zvinotyisa, especially paya pandinenge ndichiteerera mavoice notes, because unochiti kana ukateerera wopoza wobva wanyora wobva wateerera, paunenge waita mistake wobva wadzokera kumashure zvinopedzisira zvava kutyisa. Please let us talk about it in the comment section. Please let us meet again in the following episode.